Vidare tinokukamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi ndeipi yenyu? It has been a long time. Inini ndinodawo kuverengawo macomments evanhu ndichiteerera. Veduwe upenyu hwenherera hwakaoma, hauzorori, mwoyo unenge uchirwadza. Kunyangwe ukazokura sei, asi mwoyo wako unenge uchingorwadza nekuda kweupenyu hwaunenge wakamborarama kumashure uko. Inini nyaya yangu yakamira sekudai. Mukoma, amai vangu vakati vakashayika apo pandainge ndiine 8 years. Takazvarwa tingori 2, inini nemunin'ina wangu. Baba handina kana kumbogara ndavaona. Mukomanashi kukura kwangu kwaiva makata. Ndakatongokurawo nenyasha. Kubva zvakazoshaya ambuya vangu avo vainge vachizvara baba. Vanova ndivo vakandichengeta. Handina kana kuzombotambira rudo zvekare mulife mangu. Kukura kwangu kwose ainge ari makakashu, kurumwa kwemukachu wedhongi. Chikoro handina kuzonyora form 4 nekuti ndainge ndatotizira kuri kuzama kuti pamwe ndingarerutsa mutoro uyo wandainge ndichipa vanhu vainge vachindichengeta. Ndakaenda kumurume apo pandainge ndiine 16 years, but ndaenda kuya zvakabva zvanoramba kufamba sezvo ndainge ndichiri mwana mudiki. Ndakazosiya ndikabva ndabatsirwa mwana mukomana. Ndakagara kusvika mwana wangu uya wandainge ndazvara asvitsawo gore, ndokuzotorwawo neumwe mudhara uyo ainge ari kuma 40 years. Ndakagara nemudhara uya kwemakore 5, tikabva tapiwa mwana wedu musikana. Asi kuenda pamudhara uyu akwaiva kuda kwangu mukoma. Hama dzekwaamai hapana kana anondida, kana umwe zvake chavanongoda pandiri ingori mari chete. Kana pasina zvekuti ndinenge ndichifanira kuvatumidzira mari, hapana kana anombotaura neni. Ndiri munhu wekuti ndinongoitwa muipi veduwe newese zvake. Dzese hama dzinondivenga, asi chitadzo handina. Ndinotombozama kutaurawo navo, kuvapawo kunyangwe zvimari, asi ndinongovengwa zvakadaro. Upenyu hwangu mukomanashi hwatowedzerwa maronda. Vakazombonditorawo ndokubva vandisiyira chirwere baba ivavo. Mukoma, ndichiri mwana chaizvo. Hapana kana dzinozviziva nekuti ndinoziva kuti vangafara kana vakazvinzwa kuti ndava nechirwere. Handina wandinoti uyu ndiye wangu kana wekuchemera mukoma. Ndatambura shuviro yasara pandiri mukoma. Ndinongoti dai Mwari akandipawo murume akarongeka akabudirira, chero akati ndidzokere kuchikoro ndinonyora zvangu ndikanodzokera form 4 ndikwanise kuvawo nemapepa, handirambe kudzokera kuchikoro. Mukomanashi, ndinodawo kuvawo neimba yangu nemhuri yangu yakabudirira. Handizivi kuti ndodiniwo naye mukomanashi. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Kana kuinewo anenge achikwanisa kumubatsira, munokwanisa kuuya kuinbox kwangu tobva taona kuti mwanasikana uyu angabatsirikana sei. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi upenyu hwenherera hunorwadza. Kana zvichinzi wakakurawo uri nherera ende kana uchida kushayawo your own story, please feel free kuuya kuinbox kwangu, then I will share your story with the rest of Zimbabwe. Rekei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi, makadii zvenyu? Please post my story but hide my identity. Mukomanashi, inini ndiri musikana ane 26 years. Mukoma, ndiri kuda kureurura kuti inini ndinoitawo chihure, asi chihure changu ndakanyanya kuchiitira kumabhodha nekuti my target ndaida kudanana nematruck drivers nevamwe varume vane mari dzavo. Asi chihure changu chihure chekutobikwa. Ndakabikwa neimwe chembere iyo yandakangosangana nayo mushure mekunge ndaenda kumbonotambira kubhodha rekuchirundu. Saka chembere iya ndakazosangana nayo umwe musi apo payainge ichitengesa mimwe mishonga
ichiti mishonga iyi inorapa siki, zvekare chembere iyoyo inogara ichingotengesera mamwe matruck drivers mishonga yekuti vakwanise kudhonza chaizvo, vakwanise kudhonza nguva refu kana vari panguva iya yekuita bonde. Saka inini nechembere iyoyo takazongotanga kungotaurirana ndokubva ndazotora nhamba dzechembere iyoyo. Zvekare ndainge ndiinewo dambudziko rekuti ndaipota ndichingopindwa nemhepo kusikarudzi yangu, saka ndaida kuona kuti zvingafambiswa sei. Chembere iya yakabva yazondigadzira kuti ndisanyanya kupindwa nemhepo kusikarudzi yangu kudzora kuya. Saka mukuzonotaura nechembere iyoyo yakabva yandipa dzimwe mhiko dzekuti handaifanira kuti ndizoroorwa kana kunyanyisa kupinda murudo nevarume avo vandinenge ndichidanana navo hanzi upenyu hwangu hwese, nekuti murume wese achada kugara neni anokwanisa kuzosangana nematambudziko, because vakanditi mhiko idzi dzandainge ndaita pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichinditeverera. Hanzi zvinhu izvi zvazvinoita zvinoti nguva iya yekuti ndinenge ndichiita bonde nemunhurume, zvinhu izvozvo zvavakandipa ndo zvinenge zvichitoita bonde nemurume iyeye, but iye anenge asingazvioni. Asi mukuzofamba kwake anobva angotanga kungorangarira kuti sikarudzi yangu yakatosiyana nedzimwe sikarudzi dzevamwe vanhukadzi, because paanenge achiita bonde neni pane zvimwe zvinenge zvichidhonza nhengo yake zvekuti anobva anzwa kunakirwa nemunhukadzi zviya zvakatodarikidza. Asi ndakabva ndanzi kunyangwe murume akanakidzwa neni sei, handifanire kuti ndinge ndichizobvuma kuzotorwa naye munhu iyeye. Ndo mhiko dzangu dzandakapiwa idzodzo mukoma Nashe. Ininiwo ndakabvuma panguva yacho iyoyo because ndakaona ndichitoita mari chaizvo ende ndainge ndisina basa nemurume. Chandainge ndichingoda yainge ingori mari. Ko murume ndaigomudii nekuti ndaiva munhu ainge achigara asina kana hosha. Pese pandinenge ndangonzwa kuda murume ndaiita bonde nemunhurume ende ndichitobhadharirwa bonde iroro. Hazvina kana kuzombogara zvapindawo mupfungwa dzangu kuti pamberi apo ndinokwanisa kuzotonzwawo chishuviro chekuti dai ndakwanisa kupindawo mumba ndikakwanisa kuita murume wangu. Chandaingozviudza ndezvekuti kana ndikagara ndaita mari dzangu ndobva ndavaka dzimba dzangu, kana kuti ndobva ndavakira vabereki vangu imba yangu, kunyangwe hazvo ndikazonzi ndafa nezvirwere zvakasiyana siyana, at least ndinenge ndasiyirawo vana vangu nevabereki vangu nhaka. Murume ko ndaigomudii mukoma Nashe? Iko zvino mukoma kana ndikazvitarisa ndakura, vabereki vangu havatombozivi mabasa angu, ndinovapa zvose zvavanoda, asi amai vangu vakasvika pakunditi chikafu unotipa hatishori. Asi makore ako afamba, ndiri kudawo muzukuru nekuti ndiwe first born. Chakazonyanya kundibata mukoma ndechekuti munen'ena wangu ane vana vake ende akatorapafadzwa nevana matwins, akaita 2 sets yematwins. Saka last year mukoma ndakabva ndazofungawo kuti ndinge ndichiitawo boyfriend yangu semunhu uyo akaenda kunorombera zvinhu izvi pandainge ndichiri mudiki. Ndaiti zvimwe kuda nekufambawo kwenguva zvinhu izvozvo zvinozongofedha, because pane imwe mishonga yatainge tichimboshandisa. Pane umwe mukadzi wandakatoona achishandisira umwe murume uyo aipota achimbomukecha mishonga, asi mishonga iyoyo yakazotosvika pakufedha zvekuti by the time yaakazoenda kuti ange achinorinyowa mishonga yake ndokubva azoona kuti n'anga yake iya yainge yakafa. Mishonga iya haana kukwanisa kuzoirinyowa. Baba vaya mukoma Nashe vakangosimuka ndokubva vangomusiya akadaro. Kunyangwe zvazvo zvinhu zvizhinji vainge vakazviisa muzita rake, but ivo vakangozviudza kuti ndava kuda kudzokera kumhuri yangu. Saka pandakafunga nyaya yemusikana iyeye ndakabva ndangoti kuti kambe n'anga iya yainge yakangondivhundutsira, ndikabva ndangozvipa zvivindi ndikati dzimwe n'anga dzinonyepa. Vainge vasingadi kuti ndinge ndichizotorera
umwe munhu murume wake. Maybe ndokusaka vakandiudza kuti handifanire kuti nditi murume anenge anyanya kunakirwa neniwo ndobva ndatanga kunakirwa naye. Ndaifanira kungoziva kuti zvinhu izvi ndiri kuzviitira for business. Ndakabva ndangoti mai vaya vainge vakandinyepera, zvinhu zviya zvakato expire. Ndokubva ndatanga kudanana nemukomana uyu. Mukoma kubva zvandakatanga kudanana nemukomana uyu ende ndini ndakatomeka shuwa kuti taita bonde tisina kana kushandisa dziviriro because ndainge ndamuda. Kumashure kwese uko ndiri munhu wekutoti ndaitogara ndichitocheka kuti munhu wandiri kuita naye bonde haasi kundibvisira here protection, asi uyu ndini ndakatoita zvekutoribvisa ndanzwa kuti munhu uyu ndava kutomuda. Ende ndainge ndichifungidzirawo kuti zvatiri kuita bonde tisina kudzivirira plus nekuzvisuka kwandainge ndazviita chibereko changu, zvimwe kuda mimba yaibva yabata. Ende izvi zvandainge ndichiita mukoma zvekuzvisuka zvibereko nekuzozviisa mimwe mishonga kusikarudzi yangu ndedzimwe mhiko dzandainge ndakaudzwa kuti handifanire kuti ndinge ndichizoita mhiko dzakadaro because ivo vakati mhiko dzandainge ndatoita dzaikwanisa kuzotondichengetedza kubva kuzvirwere zvakasiyana siyana. Saka handaifanira kuti ndinge ndichizopfeka mishonga yakasiyana siyana seimwe mishonga iyo yandainge ndichiona vamwe vasikana vandainge ndichishanda navo because vakanditi mhiko dzavainge vandiitira imhiko dzekuti dzaikwanisa kutorapa zvirwere zvakasiyana siyana. Ende vainge vakandipa mishonga umwe wavainge vakati ndewe lake wandaishandisa pakuhura. Mukoma inini nemukomana uyu takangoti tatidananei kwechinguva chipfupi. Mukomana uyu ainge achiita zvegold buying. Ndakazongokaruka ndafonerwa neumwe sawira wake achindiudza kuti mukomana uyu ainge aita head on netruck ndokubva afira passport ipapo. Mukomana chi ndakarwadziwa zvekuti ndakasvika pakuchema, asi kubva zvakazofa mukomana wangu uyu wandainge ndichidanana naye, zvandiri kusangana nazvo ndezvekuti ndine vamwe varume vanotondipfimba ende vachindipfimba vanenge vachitorakidza kuti vari kutonakirwa neni. Asi mukoma zvazvinozoita ndezvekuti tinongoti kana tikangoita bonde tose munhu uya anobva atanga kundisema. Hazvinei kuti munhu uyu anenge andikecha kana kuti anenge atondinyenga zviya zvekuti tinenge tava kungodanana tichingotamba, but kakusemewa mukoma kavapo. Apa mai vaya handisisina kana connection navo because amai ivavo tainge tichingosangana pabhodha repachirundu. Handizivi kuti kuZambia vainge vachibva kumasaidi ekupi, asi nhamba dzavo hadzichatopindi zvachose. Mukomanashi inini ndiri kutongotsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira because ndava kususpekta kuti mweya weboyfriend yangu uya akazongoita tsaona. Maybe mweya wake ndiwo uri kukonzeresa bad luck. Ndakatomboenda kune vamwe madzibaba avo vanozviti ivo vanogona kubatsira vanhu veruzhinji. Ndaenda kuya ivo vakabva vatanga kutondiudza zvimwe zvinhu zvainge zvakasiyana neizvo zvandainge ndafambira kusowe ravo. Ndakabva ndangoona kuti apa mari yangu yainge yangoendera mahara. Please mukoma, ndatambura ndibatsireiwo. Kana muine umwe munhu wamunoziva, kana ari muprofita wamunoziva anokwanisawo kundipawo gwara ndizive pekutangira kuti ndidzokere kuna amai vaya. KuZambia kwacho handitozivi kwavanogara. Amai ivavo ndaingosangana navo kubhodha tobva tatongoita nyaya dzedu tiriko kubhodha ikoko. Please ndibatsireiwo. Ndakatombozamawo kuti ndinge ndichibvunza dzimwe shamwari dzangu dzandakamboshanda nadzo kubhodha rekuchirundu, but vazhinji vacho vanongoti munhu uya takapedzisira kumuona kudhara. Ende nguva yacho yavanonzi vakapedzisira kuonekwa ndonguva iyo yandinorangarira kuti vainge vachangobva mukundiitira mhiko. Please ndibatsireiwo mukomanashi. Handichaziva kuti pari zvino handizivi kuti ndingazvifambisawo sei. Recently ndakatombokechwa neumwe murume, iye akabva ati hazviiti kuti tinge tichienda kumba kwake sezvo aiva nemhuri yake. Akabva ati tinofanira kuti tinge tichienda kune imwe lodge. Zvakaitika ikoko mukoma, kana neni zvakandipedza mate mumukanwa. Ndiri munhu wekuti kana wakanditarisa nditori mukadzi anoyemurika ende
vanochivika. Ndakati ndaenda nababa vaya kulodge. Zvinhu zvacho zvakangotanga pakuti taiti tichienda kulodge ikoko nababa ivavo, motikari yavo yaingodzima, ende ivo zvakatovanetsa because motikari yavo yairakidza kuti yainge isiri motikari yemhanga-mhanga, but handizivi kuti motikari iyoyo yakadzima rungani, but takaramba tichingoshingirira kuti tinge tichienda sezvo inini ndainge ndichida mari. Takazoti tasvika kulodge kuya kunobhuka, baba vaya vakati vachinozama kuvhura dhoo, kii ndokubva yatyokera padhoo mukoma. Zvinhu zvekuti ndainge ndisina kana kumbogara ndasangana nazvo. Ndokubva tazopiwa imwe rumu zvekare. Takati tazopinda murumu muya mukoma nashi, nhengo yababa vaya yakabva yatoramba kutoshanda zvachose. Izvi handina kana kumbogara ndasangana nazvo, zvekuti zvakatondinetsawo kuti nemhiko idzo dzakaiswa pandiri kuti murume wose kunyangwe achinzi ane urema hwakaita sei pabonde, paya pakunosangana neni, zvinhu zviya zvinonzi zvakaiswa mandiri nagogo vaya vandakasangana navo kubhodha rekuchirundu, hanzi zvinenge zvichidhonza nhengo yemurume zvinoita kuti murume iyeye nhengo yake inge ichiwana simba ende achiwedzera kunakirwawo pabonde neni. But baba ava vakatozama, vachazama zvekare, asi nhengo yavo yakaramba kushanda. Ndakazotoramba mushure mekunge vava kundikumbira kuti vange vachiita bonde neni pasina dziviriro, ikabva yangofa yakalodha kudaro mukoma. Please ndibatsireiwo hama dzadiwa. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu, vakanditumidzira message yavo kuFacebook. Hey, zvakangooma zvovedu we, asi please ngatitaureiwo navo mucomment section. Hanzi ndiri kutsvakawo muprofita anokwanisa kundibatsira. Kana muchikwanisa kuvabatsira, please uyaiwo kuinbox kwangu tione kuti vangabatsirikana sei. Vedare ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.